Bai muZimbabwe. Tuda kutaura dzese, tichitaura dzese. Ya, tuda kutenda mutambara. Nebhuku rake raavhurai. Avhura nyaya hombe kauyu mutambara uyu. Verengai mabhuku akanyorai. Zvikutaurwa namutambara izvo ndozvikutyiwa nembavha inonzi Emasoni. Exactly. Tikuzviziva isu zvese zvavakaita vanhu ava. Saka politiki dzeZimbabwe dziri kunetsa. Ndapolitiki idzi dzakaregerwa mbavha dziri mupower for long time. Nasi uno amatsurundundu kuti tidze papa tisvike pakanaka. Hatimbopasvika pakanaka kana tisina kubatana. Hatibatanei tibvise mbavha ruzhinji rwenyika inzwai zvikutaurwa namutambara izvo. Kuti iyi mbavha yemudhara uyu akafa uyu yakasiya yataura kuti chii? Nyaya yeminda yatina kuitora zvakanaka icharwiswa neimwe mamamwe majeneration. Akafa achizviziva kuti maburitsiro akaita varungu mapurazi ari kuuraya ikonomi yenyika. And matorero avakaita nzvimbo idzodzo, nzvimbo idzodzo hadzina kumboenda kuvanhu. Akafa achizviziva chimudhara chechi. Nzvimbo idzo dzakatorwa neivavava vaakutinetsa nhasi ava. Tarisai matiriksi avanavo avari kuita. Makamboiona nyika isingamboitwa free and fair election inyika rudzii. Zvinoana fotas roll, zvinoana fazi, zvinoanani. Imo zvakadze mapurazi ese avainavo avakatora zviri kunze kwomutemo. Vane mapurazi hobha avainavaya. Avakatora mapurazi aifanira kupuwa mafreedom fighters. Mapurazi aifanira kupuwa nyika. Hazvizi zvavo asi ivo vakatora vanhu ava. Ndosaka muri kuona politics dzese dzichingoita dzekutenderera. Hapana chokwadi chinombofanira chakanetsa kuona. Engine zviri opening government musina mbavha tiri kungoenda kumaelection zviri kuitwa kunana Ghana mazuva ano. Munoenda kumaelection nemapurisi. Ane purisi yakanaka ndiani? Anonzwikwa nevanhu ndiani? Ane zvinofarirwa nevanhu ndiani? Hazvina hoko. Hazvina zvinenge zvine maclean vanhu varikungoyamura nyika. Vari mapurisi avafunga takadai nyika inosungukira. Zvasiyana nezvekuZimbabwe. KuZimbabwe kuna Emasoni mbavha nerimwe zvimudhara rekufa riri mbavha. Imbavha dzega dzega idzi. Saka how are you gonna change that? Zvese ndizvekuba zvese. Everyday kunongoiswa zvimabogas zvimalo zvaanongofuma. Aumboziva zvabva nekupi. Zvimwe zvimutemo zvacho zviri kutidzorera murodisha chaimo. Matakabva. Ya, munhu haabvumirwe kutaura politics. Ndaidzei mbavha ka? Hapana pavari kufira sefu ava. Hakuna nyika yachadiwa kana South Africa yaane maopposition members arikutaura kuti akauya kuSouth Africa he must be investigated and arrested. Iye iyo Emasoni. Haambokugara zvaaita zviya achitizira zviya. Saka vari kutsvaga hoko dzekuti vasabve. Ivo vasina kana vanhu. Havana vanhu. Ndiani anovhotera dzenga rakadai so kuti riite president? Ndiani pakati penyimi? Idzenga kai? Zvese zvaari kuita zvemavhiza zvese achidzimira nyika dzinoya nemari dzinoyamura vari kushupika. Zvese izvo kunzi mese imi munofanira kutonoona kuti ndirespektei ini ndiri mbavha. Imbavha iyi ndosaka na politics dzedu dziri kuramba dziri ipapapa. Orait, kana wakarwira vanhu chii chauri kutya iwe? Chauri kutya iwewo kuti uende pafree and fair election? Zvaunoti ndiri president, chii chauri kutya? Ghana election yasvika ese maticha nemadoctors nevese vari mumaruwa avo ndamugononyora. Ndozvamahaira kachibato chikunzi fazi icho. Ndozvamahaira avo. Voters roll yemunyika iratidzwe.
chii chikonzero chirikuita kuti zvinhu zvisambofa zvakabuda open maZimbabwe zvinurai muri kudhira nembavha. These are criminals. Apana akaenda kuchikoro chekutonga nyika pakati pavo vese avo. Hapana imbavha chete dzakangouya kuzoti nhasi tazviwana. Ezvo nyika isina chainacho. Takutipinze vanhu vanoziva kurana nyika kuti mwana weZimbabwe akwanise kubenefita. Vakwere zvimabogus laws zvese izvi. Nyika ndiyaramba ichisafa chete. Pamusana paAmazon. Zvino tiroramba tichitarisa kumashuro. Tidai takaziva takaterera mukadzi wechimudhara jiya aitaura kuti munhu akaipawo. Haana chakambonaka. Chaungati chazouya naAmazon chakanaka chii. Kunze kwemaZimbabwenzi hatinoziva mathousands and thousands of Zimbabwenzi vakafa under his leadership yenyu ari moye. Kwani dzimba dzakavharwa madoo pamusana pake ikawo. Ya, kune mafamilies akaurayirwa vanhu pamusana pake u. Nhasi unotaa kuti hatichiitai free and fair election kuti nyika ite normal. Ari kuunza zvese zvaanogona kuti avhare Chete abe election iyoyo. Saka maZimbabwe batanai kuti mubvise matsotsai. Takutorai kuti kana muchirwa nemubhavha munotorwa makabatana. Nekuti havasi nomoro avo. Mumashure maerekishani achazouya after mbavha idzi ndo munozoenda mavu 1-1 haikona aya. Aya ndeye kutobatana mese make sure kuti mavhota mukanganwe nezvemubhavha idzi.